Ndinoda kuti muende Jerusarema, ndo kuchaburukira mweya mutsvene, monomirira ikoko kusvika mweya mutsvene adzika. Kana mweya mutsvene adzika, ndo pamuchakwanisa kuita zvikuru kuburikidza nezita rangu. But please make sure that you go and wait at Jerusalem. Nokuti mweya mutsvene hausi kuzodonha Galirea, mweya mutsvene haasi kuzodzika chero kuvaFiripi, mweya mutsvene haasi kudzika paTroa, asi mweya mutsvene achazoburukira kuJerusarema. So endai munomirira paJerusarema. Vadzidzi vaJesu vanoita saizvozvo, vamwe vanosarudza kusadaro, asi izvozvo hazvina kudzivisa mweya mutsvene kuburuka. Because when the Spirit of God comes, it doesn't check kuti varipo ndivanani kana vasipo ndivanani. Kana usipo panzvimbo, unogona kupotswa nemweya waMwari. Hama dzinodiwa, pane nyaya inorwadza. Ukaverenga mubhuku yaJohani chapter 20, panosvika Jesu zve achizviratidza kuvadzidzi vake. Bhaibheri rinoti, but Thomas was not there. Asi Tomasi akanga asipo. Kusavapo kwaTomasi panzvimbo hakutadzisi Jesu kuzviratidza kuvana vavo. Kusavapo kwako panzvimbo yaunofanirwa kunge uri kuti usangane naJesu hakutadzisi mweya mutsvene kuburuka, hakutadzisi Jesu kuponesa avo vanoda kuponeswa. So Bhaibheri riri kutaura pachena kuti vadzidzi vamirira mweya mutsvene, mweya waburuka, zvizhinji zvakaitika through the inspiration of the Holy Spirit. Vazhinji vakaporeswa, evhangeri yeushe ikaparidzwa kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. But praise be to God, nekuti panguva yese iyoyo vazhinji vaikweverwa kuna Kristu. Kristu paaisimudzwa, vazhinji vauya kwaari, vachitendeuka, vachibvuma zvivi zvavo, vachiponeswa. Asi patiri kusangana naPaul, he was a man of action. Anga ari murume aifamba achiparidza shoko raMwari. Even when we meet him in chapter 20, haana kumira, asi ari kufamba neevhangeri yeushe. Kana ungaironda zvakanaka nyaya yacho, uchanzwisisa kuti Pauro paanga apedza basa rake raaita Korinde, aiva neshuviro yekuenda kuJerusarema kuti agone kunodya Pasika nevamwe kuJerusarema. So his intention was to be at the Passover in Jerusalem. But it was not meant to be. Hazvina kuitika saizvozvo, nokuti Bhaibheri rinotiudza pachena. Oh, I love the Bible. The Bible is sweeter than honey. Bhaibheri rinotiudza pachena kuti apo Paul angagadzirira kuti apinde mugwa, apinde mushipu aende Jerusarema, anoyambirwa kuti aiwa pane vanhu vari kuda kukuuraya, saka chinja nzira, obva achinja nzira. Ndoda kutaura nemunhu akateerera, ndoda kutaura nemunhu ari kuona. Teererai vana vaMwari, kana muchinge mayambirwa, munofanirwa kuchinja nzira. Bhaibheri riri kuti Paul wanted to be in Jerusalem. Aida kunobata Pasika, but nzira yaifada kufamba nayo yakanga ine zvimingampinyi, yakanga ine zvipingaidzo zvaivapo. Naizvozvo he decided to change the route. Instead of going straight to Jerusalem, Bhaibheri rinoti akabva aenda nekuMakedhonia. Asvika Makedhonia akadarika nepaFiripi, paiva nevanhu vaive nerudo runoshamisa. Abva Firipi akaenda Troa. Patiri kusvika pachapter 20, Paul apedza nguva ari paTroa, aakuoneka kuti achienda. Pakuoneka kwaari kuita, ari kudaidza musangano wedistrict. Bhaibheri robva rati vanhu vari kuuya vese neuwandu, nokuti vanhu vanofarira mazita. So vari kunzwa kuti muparidzi aripo ndiPauro, vobva vauya neuwandu.
vauya neuwandu. Bhaibheri riri kutiudza pachena kuti horo yakashandiswa yakanga iri paimba yepamusoro, in the 3rd floor. Ndo pakanga pane imba yavakashandisa kuita this final meeting. So Paul is doing a farewell, but haasi kuita party paari kuonekana neshamwari dzake. He is not doing a party. Haasi kudaidza mutambo, asi ari kuti pandiri kuonekana nehama dzangu tinoonekana neshoko raMwari. Even Bible riri kuisa pachena kuti the agenda was one. The agenda was the breaking of bread. Ndo rakanga riri donzvo rekusangana kwavo. Vakutaura nemwe anogona kunge achiziva kuti nenguva dzakasiyana-siyana muupenyu hwako, you are always throwing farewell parties. But tikuona Paulo paari kuti yangu farewell party ndeyekuti ndigoverana nevana vaMwari neshoko raMwari. When you have been embedded in Jesus, kana wanyatsova nemidzi muna Jesu, unoziva kuti zvese zvaunoita, kunyange unodya, kunyange unonwa, zvese unozviitira mbiri kuna Mwari. Oh, I love the Bible. The Bible is sweeter than honey. Bible riri kutiudza pachena kuti Paul anosvika paTroa, obva aita meeting yake yefarewell iyi, akuoneka kuti ndiri kuenda. Obva atitererai varume hama, vauya vese neuwandu, otitererai nyaya iri pano. Ndakuenda inini, ndafara kuva nemi, but now I am going. Asi ndichienda kudai, basa ngarisamira, basa ngarienderere mberi, nokuti chechi haisi yangu, asi chechi ndeyaJesu. Paul ari kuvaudza pachena vanhu vepaTroa kuti tererai munzwe hama dzangu, ndiri kuenda ini, asi handisi kutora pulpiti ndoenda nayo. Ndiri kuenda ini, asi handisi kutora mabhenji nemacheya ndoenda nazvo. Ndiri kuenda inini, asi basa raMwari ngarisare richienderera mberi. Murume ainzi Paulo ainzwisisa kuti when it comes to the matters of faith, there is only one owner of the church. Muridzi wesangano ndiKristu. Kunyange pangaita varume vanozikanwa, vane mikurumbira yekuparidza, vane mikurumbira yekudzinga mweya yakaipa, but yet still they are not the owners of the church. Nokuti sangano rino rakaiswa panheyo inova Jesu Kristu. It was founded on Jesus Christ. Paul ari kuparidza achisweta muranda waMwari. Bhaibheri robva ratiudza kuti asi pakanga pane murume ainzi Yutiko wakanga akagara pawindo. Hama dzinodiwa, paiva nemurume ainzi Yutiko akanga agara pawindo. Aiwa tikatoti murume tatochinja zviri kurehwa neBhaibheri. The Bible says there was a young man who was sitting by the window. Paiva nejaya rakanga rakagara pawindo. Rekai ndikudze vana vaMwari, tataurirwa neBhaibheri pachena kuti muimba mavakanga vari makanga mune mwenje mizhinji. Saka tiri kuona Yutiko, Paulo ari kutaura. There is another sermon Paul is preaching. Sermon yaPaul iri kuti iyo isai meso enyu kuna Jesu. Asi Yutiko ari kuparidza yake mharidzo ari pawindo yekuti isai maziso enyu kwandiri. Paulo ari kuti isai meso enyu kuna Jehovha, isai meso enyu kuna Jesu noti kwandiri. Yutiko ari pawindo ari kuda kuonekwa. Pane vanhu vachasara kuenda kudenga vagopotsana neumambo hwaMwari nenyaya yekuda kuoneka. Chakaita kuti Yutiko agare pawindo is because aida kuonekwa. He wanted to be seen. District riripo rese. So it means pane vasikana vakanaka vedistrict varipo vese vauya neuwandu hwavo. Yutiko wants the attention. Obva adecide kusagara pane vamwe, onogara pawindo. Window racho robva ranzi it was an open window. Let me tell you, children of God, dzimwe nhamo dzinotiwira, it's because of our own decision. Eutychus could clearly see nokuti paiva nemwenje mizhinji. Aigona kuona kuti tarisai muone window rakashama, tarisai muone paimba yemusoro
yepamusoro. He had an understanding yepaakanga ari, but he decides to take an unnecessary risk. Obva anogara pawindow. But mfunzo wangu obva wati iwo, my elders of the church, my deacons of the church, they were just sitting and watching. Mujaya uya achiita zvinhu zvine njodzi, zvinhu zvinokuvadzisa. Chimwe chichatirovesa sesangano ndechekuti tiri kuona vanhu vari kuita zvisakarurama, vanhu vari munjodzi, tobva tavasiya vari munjodzi, tobva tatadza kutsiura nekuda kwezvikonzero zvakasiyana. Handizivi, maybe Utiko mhuri yake yakanga ichizikanwa muchechi, handizivi, maybe Utiko ane zvaaita zvaaizikanwa nazvo, asi for some reason the church chose to ignore achiita zvinhu zvisirizvo. Hama dzinodiwa, we will be judged as leaders of the church kana tichirega musangano ramwari muchiitika zvinhu zvatinofanirwa kukontrora, zvatinofanirwa kutsiura. So the church did nothing, they kept quiet. And the Bible says Utiko akaramba achitsumwaira. Mumwe munyori woti iye, the problem with Eutychus is that most of his weight was on the outside. Uremu hwake huzhinji hwakanga huri panze. Pane vanhu hama dzinodiwa vane uremu hwavo huzhinji hwakawandira panze. I need you to check yourself kuti is not my weight too much on the outside. Nokuti Utiko aigara pawindow. Utiko akachuza kugara pawindow. Ndobva weight yake yawandira kunze. Dzikatanga dzichiterera mharidzo, dzichigutsurira musoro zvekunzwa kuti aiwa ndiri kunzwa mharidzo, dzichigutsurira musoro dzichipretenda, but attention yanga iri yekuti vanhu vari kundiona, dzichigutsurira musoro kusvika kugutsurira kwacho kwasiyana, kwaslow kusvika kuratidza kuti aiwa hope dzabata. Slowly, gradually, he fell into a deep sleep. Akabva abatwa nehope guru ndokudonhera pasi afa. Bhaibheri riri kutaura pachena kuti Paul made a declaration and challenged his God. Angasati ambonzwikwa achinzamutsa munhu, but it was that time when he put God to challenge. Ndobva ati Mwari zviratidzei. This sermon is not going to be stopped by munhu ari kuzviitisa. Mwari zviratidzei. Ndobva ati no, don't worry, musatya nokuti mweya uchirimo maari. Ndobva amutswa mujaya uyu. But let me tell you, vana vaMwari, zvimwe zvichatikuvadzisa ndezvekuda maziso avanhu. Zvimwe zvichatikuvadzisa ndezvekuda kuti mbiri uye kwatiri. Glory must be deflected back to Jesus. Mbiri inofanirwa kupiwa Jesu nekuti ndiye muridzi wembiri. Mbiri ngaisauye kwatiri. Utiko aita window shopping, akagara zvake pawindow, asinei nezviri kuitika. Nokuti munhu kana achirova window shopping haanei nezviri kuitika zvizhinji, nokuti donzvo rake harisi rekutenga asi nderekungoona. Even in our churches tine vanhu vanouya kuzoona, tine vanhu vanouya kuzoita window shopping. But Mwari ari kuti kwatiri, before you start your window shopping, before you decide to do your window shopping, remember kuti pa window shopping pane njodzi.